At the point in time panguva ine pari kuonekwa kunzi Comrade Bombshell Geza is now silent. Comrade Bombshell Geza anoonekwa kunzi akangoignita chimoto and akaexposa the real truth chasikazivikanwi nevanhu, and people right now they are thinking him kuti just imagine if Bombshell Geza angasina kuvoisa up kana kuexposa zvigananda, people vangadai vachiramba vari mudarkness. Sana mina mashoko ari kuda panguva ino, vanhu vachiuya panguva ino vachishowa gratitude kuna Bombshell Geza. Aiwa, ndoti bosubscribe like kuti on the bell icon. Lini emana chiposta Comrade Bombshell muri kuona kudanyira achiti this man is the bravest Zimbo alive. He single-handedly challenged the ED 2030 nonsense when everyone was away. Whatever happens, he will go down history as a hero who gave the downtrodden hope. I love Comrade Bombshell Geza. He's a hero in my eyes. Viva Comrade Bombshell Geza, viva. Abasha Zvigananda. Domashkoneto gokuda pana Lin M. Acho achipreza aiwa Comrade Bombshell Geza panguva ine panoonekwa kunzi right now nhau iri kuonekwa kunzi iri kutenderera ende iri kutsviridza makawanzana Daniel Garwe vachiti mutungamiri wenyika tatouya panapa tipa resolution yekuti aiwa patiri kuenda kune musangano aiwa watichaita kwamutaro toda kutokonvinza mutungamiri wenyika kuti aiwa extend term yake to 2030 achiti akadisturbewa aiwa basa rake aiwa nena COVID-19 nema natural disasters. Panguva ino zviri kubuda pachena kuti these guys they are finding aiwa some small pieces of evidence ekusupporta vision 2030, and right now muchionekwa kunzi people they are still waiting kudza kuti Bombshell Geza zvii zvaakabata, Bombshell Geza zvii zvaakaronga, pane zvaanganga akarongera nyika yeZimbabwe here. Mashoko ari kuda panguva ino atoona kuti people they are still waiting to hear from him, vachiuya vachimuti aiwa we salute you Comrade Bombshell Geza in stopping zvigananda. Tudze mafunguro enyu muti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinango mese kuchemedu kudze mafunguro enyu, musawana subscribe or like, chero on the bell icon.